Makenya sitenga vanosungisa vamastadi vachiti ndoda mukadzi wangu. Musungu akakumbira last week anga asipo. Nhasi auya aripo. Pane chekuwedzera here paripoti? Muri kuvazwa? Chii? Kwasho. Ripoti yadii? Ndoda mukadzi wangu. Alright. Vari ndoda mukadzi wangu. Mukadzi wangu akaramana mudhari. Mudhari? Havana kupinda mudhari. Havana kupinda mudhari. Zvakaita ndizvekuti vakati vanetsana. Ndinotora sisi wangu. Ndokuenda kuzotora sisi wangu kuno kuchunda. Ndokuenda nayo kumusha. Kuva ndasvika ndikati ndikagadzirisa nyaya dzekukomana kwashani imvura wake. Ndozoka ndokagadzirisa ava baba ava vakacheka zvakaita. Mauya zvoita sei. Nyaya inofana kuti ndikuti mukadzi chiri kushopana. Aifanira kuita pana pendekuti andikaita zviri pandikutora azvinoenda kwavo. Ndokunondodza zvinhu zvavo zvose, mapoto, ndiro, zvose zvokuenda kudzaa matete. Matete ndohwara nezvinotarano. Yaitaura kwashoma kuti mukadandana. Kana kudaro kuti ndiende kudana kwamazanzi ndandana kana kwachirera. Ndokuti ndikaenda kwachirera ndasina ndinyana zvandakaitwa nemukadzi. Ndikati wakenda ndokugara ndingagara 3 months futi agere ndikanzwa kuti avinongona vakomana kuti yainge ndisungura vakomana endai kwashe ukavachirera Mwana weyava? aiwa wangu musikana mukadzi wava akabva kuino apedza 3 months anogara naye ndikubva Ari kubi? ari kumba kwangu. Kwai ari kubi izvozvi? Aripo akatoenda ari kuda kuchengetwa. Ane 14 years aramba ane mukadzi. Wakatorohwa? Akatorohwa ane 14 years apedza. Makaparadzana rini date? Lakini 14 years apedza. Machidaro nitishwa chicha mkuu ite. Chicha manyanya kudai. Zara? Tena ni mkali. Akwa ni mkali sauti au ndio yanaenda kwa wake. Wangosika azikutoa. Azikutoa Mbuzi. Angosika kutoa? Yeah, anapoka angosika. So watu wani vana vangali? Ugogo. Ava mazuva baba. Baba ya ajoka kuona Kwa mimi makabhadhara mubengani 2 makabhadhara mubengani dzavanhatu. Saka chikunyanya kukubhowa imune mwana musikana mabhadhara mombe 3 maifungidzira kubhadhara mombe ngani? Saka chiri kungokomborana nenyaya dzemombe chete kapo. ndakati patora mwana wangu andikagara zvakanaka. Saka nekuda kwemumba mavo nekumwe nemai vangu kushupa Akupa moto. mumba here ndandakunyatsokuziva nyaya ndokaatora kunikata mukadzi wavo uyo agagarire padhuze pamba akapedza 3 months kuti agere pamba ndokandachisienda kwamambo wamadzwazi unati ndauya kuzomuriportera mukoma munhu wangu wandakati hasandii ndosvika ndokusuba madzwazi kuti vatuma mupurisa ndikuenda wa ade kuramba ndokati handii ndinozomira dzisofuhandita ngadzangu mukuru
Saka ndibvaga amadzonzo ndibvaga pagwaidi inoona wazokoni mumari kuti aiwa nyange mukati nema makore 14 years makapuwa chipo makapuwa mwana amuna kuona here mupuriso kwamadzosina wakuinga zvinogona kunoita chokwadi nengare mazuva magara makanyarara muomuka nhasi ng'ombe dzakaenda saka idzo dzing'ombe dzidze vatezvaro vakakudza ichi 2 dzakaenda kuurora mwana musikana imwe ng'ombe chinorebva mazoisa pachi tatokunyara mudhara nekuti taifanirwa kukuripisa kuti 14 days mwana wevanhu asina murume iwekati koitobva akatowa ungadai wakauya iwo wakangoti zvandibva nhasi wazva kudzimba neng'ombe uyedangarebana 4 uri kuda mukadziri ondodzera ng'ombe dzangu aiwa ng'ombe hadzidzokinda asi musikana ndimisa muroodza here mwana wedu memuroodza mukawana ng'ombe dzedarika 3 dzamakabhadharisiwa vakajaka noti vaiyabva kungwasha dare rinoirira makwira baba rarasa nyaya iyi nechikonzero chekuwanda kwemakore izvo zvaita kuti nhasi titi 14 days yes kadzi akarogwa neumwe toda kutenda zvenyu kuuya kwamaita kudare takuonai tinotenda